Tinokutambirai mabuja kunhau dzanyasi musi womuvhuro zuva rochi20 mwedzi uno waKukadzi. Nyasi munyika ranga riri zuva rinorangariwa Robert Mugabe, asi rakatenziwa kuti Robert Mugabe National Youth Day, kureva kuti izuva rinenge richinzi izuva rochidiki. Pasi rese nyasi ranga riri zuva rinorangariwa nokukurudzirwa kuseenzesiwa kwomutauro waamai. Kureketa kuno pachirungu rinonzi International Mother Language Day, zvichireketa kuti kusimudzirana nokukurudzirana kuseenzesa kwomutauro. Isu tinodada kwedu mabuja kuti takatogara tichiseenzesa kare mutauro wedu wechibuja tisinganyare. Munhau dzanyasi kwaitika tsaona pabhora paya kuwadza vanhu vanosvika 5. Motika yoToyota Wish pabodzi pono Honda Fit dzaita kugwamana dzikaita kuparadzana chaiko, asi kwaiwo Honda Fit ndiye akonzeresa nokuti aita zvinhu zvanga zvisiri izvo zvaanofanira kuti aite pamugwagwapo. Tamirira kuti tigomba mapurisa kuti achareketei kana vachinge vapedza kuferefeta nyaya yacho. Nozuro wachamisa anobatora oro CCC wakagopenda nzvimbo yoHighfields kuita yero chaiko. Ipapa nozuro vanhu vanga vari mavhu nomanyara wakaita kuungana palibe vanhu vaunziwa nomabhazi nodzimotika pokare dzairambidziwa kupinda nevanhu vakawanda, kuchindonzi munhu basi inopinda motika ino vanhu vasingapfuure 3, apawo dzimwe nzvimbo dzichitorambidziwa zvachose vanhu kutopinda, asi vanhu vakaita kushingirira kusvikira wasvika paiitiwa radio CCC ipo Chamisa agoreketa akati nyika yese yanhadzirira kuti kuite shanduko, pabodzi pono kutoti iye anhadzirirawo pokare kuti apinde muhurumende kotonga. Ati iye vanhu vanofanira kuti vanhadzirire kuja uchino mukaka zvinenge zviri kudikana. Agoreketa akati vanhu vemabhizimusi pabodzi pono ananyamariyo pasi rese vanogona kundoerekana watouya makunokuno yano chaiwo kana akandohwinisiwa. Tamirira kuti tione kuti zvichadini, nokuti agoreketa kuti zeki akanyepiwa kuti ida kuti iite zvomutsepwede zvokuramba ichibirira sarudzo. Tamirira kuti tione kuti zvichanzi, asi tiri kuramba takashinga kuti tione kuri kubudirira kwazvo zvosarudzozvi kuti shanduko iuyewo munyika. Wachamisa zvatozosekesa vanhu vese kuti zvawakareketa nozvareketiwa noZBC pabodzi pono Herald aiwa zvaita kupesana chaiko. ZBC noHerald zvanga zviri kureketa kuti Wachamisa wagoti wada kunza mhirizhonga nokutadza kugadzikana kumunyika, asi vanhu vese vari kuziva nokungwa zvakareketiwazvo idi zvakatoita kunyangariwa. Unosaya kuti seko waribe ganda kuusu warumewa nowadzimai vava vanoramba vachireketa nokunyora zvinhu zviri zvomapwapwa. Wamunangagwa nyasi pawaenda koreketa nozvo iro zuva rochidiki nyasi munyika, kwanga kwaita mabhazi anopfuura 30 chaiwo angaunzwa nevanhu kubva kwese kwese munyika, idi zvakaita kunyangariwa. Ipapa wagoti nyasi vari kuita basa rokutsvaira manyara muguta reHarare zvandoitiwa kachinguva kadiki kuti kutorwe mapikicha wachibva watekairapo kare. Wachivenga nozuro wakanga wariko kumarondera kwaiva nemabhazi anopfuura 50 chaiwo akanga auya nevanhu kubva kwese kwese munyika. Ipapa ndopaunoona kuti mapurisa edu aiwa anoita zvinhu zvinonakira vanhu vabodziwo. Iyo radio CCC yakanga yarambidziwa kuti iunze vanhu nomabhazi zvokuti kungadai kuribe kana kutsikika chaiko kuHighfields ko. Wamonzora wagoreketa kuti ivo vari kuita zvokureketa nevamunangagwa kuti kuitiwe hurumende yomubatanidziwa. Ipapa wagoreketa kuti vari kuda kuti kuitiwe hurumende iyi, asi wakananga kuti ivo wagoitiwe ndiwo mutungamiri wehurumende, vari kuda kuti kundoitiwe zvinhu zvinoita kuti nyika itikaire. Haidi chokwadi chinoramba chindobuditsiwa pachena kuti ndizvo wakananga izvi. Kwai vanhu vari kumaka bvunzodzo zimuseki
kureketa kuno waisa zvombo pasi, wari kudaba kuti warambe wachienderera mberi kusvikira wabhadharwa mari dzawo. Kwai kureketa kuno mari idzodzi dzive kubhadharwa dzomwedzi uno dzokumaka iko wari kuita bvunzo dzakanyorerwa dzo haidi. Tosaya kuziva kuti varumewa wachaita kudini, wachavadzinga futi pokare chere kana kuti zvichaita sei, nokuti kana tikaenda tatobata mwedzi wakurume iyu paribe chaburika, heno kuti zvinozoburika rini, wachizofunda rini, wapwerewa kuti zviite zviri nani, idi kutaikiwa nokutaikiwa basi. Rekai henyu muone vanhu vazhinji vachizoendesa wapwerewawo kuzvikoro zvakazvimira zvegani zvinonyora noCambridge, iribe manyongori akadandi. European Union yagosiya zvirango zveupfumi paZimbabwe Defence Industries zviripo. Ipapa wamwe vanhu wabisiwa pazvirango zvi, asi wagoreketa kuti zvinhu zvo wacharamba wachiringa kuti zviri kutekaidzwa sei kusvikira zvinhu zvanaka munyika. Tanyara nyasi, kwai mumwe muZimbabwe anonzi Wellington Kachidza akasungiwa South Africa muPretoria nonhau yokuponda, kuba, kuuraya nokubhinya vanhukadzi apa ano makore 29 basi. Zvinotorwadza izvi mabi angu, tiri kusaya pokuringa nokuita kwakadandi. Tiringe edu dziri kuitika zvosarudzo zvi, nyasi tiri kuHighfields yokumadoka zuva kuna Happy Mochidziwa woCCC, kuna Emmanuel Juta woZANU-PF naSimon Howe ariwo MDC Alliance. Watatuwa wachapinda musarudzo munaziva pokuzovhotera. Tiringe dziri kuitika ipo pasi rese. KuEthiopia kwaita watanda kunhadzira magetsi kubva mudhamu guruguru ravari kuwaka Ethiopia Grand Renaissance Dam. Ipapa zviri kutorwadza nokuti waIjipita wari kuzvidaba zviri kuitirwa zvinhu. Idi mahwadzo anoramba achindoita kututirana nyika yeMadagascar pokare yanzi mangwana peno ingangopondiwa noimwe dutu mupengo inonzi emunati. Kwai ipapa pariba agoziva kuti ichanyatsodini kana kuti zvinhu zvichaparadzirwa zvo zvinenge zvakaita kudini, haidi. Mahwani chaiwo ndiwo yaya mabi angu. Apa munyika medumu zvinhu zvese zvirimwa zvaita kukwana nozuva riri kuramba richindopisa kudonhesawo mvura. Idi taita kuringira kuna yawe kuti watinunure. Morocco kwai yaita vanhu vari kuratidzira maguta akawanda asi vazhinji vari muCasablanca muguta guru vari kuda kuti kukwira kwezvinhu kuderere pokare nokuti vanhu vakasungiwa zvematongerwo enyika watakanihwe kubva mumajerimo, heno wakazvikunda izvi. Tiri kufara kuti kuFrance noBritain dzabenhutsa zvinhu zvawakapamba makore anopfuura 150 apfuura kubva kunyika dzanga dziri dzokunigeria pabodzi pono Niger. Kwai ipapa zvinhu zvakaweziwa nezvimwe zvakadando zvaisenzesiwa nevanhu vomuno wokare, haidi. Zvakatooma dai wabenhutsa zvese idi. Nyika tiringe dziri kuitika zvomutambo, kwaiwo EPL kwakatamba chikwata choWolves chikaja choLeicester nezvibodzwa zviri kwachibodzi. Manchester United yedu ikakundawo chikwata choLeeds nezvibodzwa 4-2. Aiwa, mukaona taita kudari muziva kuti chikwata cheduchi aiwa chaakupfumvura. Ipapa nokureketa kwese kunoita vanhu vanochiwenga chikwata choManchester United chatoita chapa nhamba yochina patafura yewo yomamiriro omutambo. Aiwa, tinozvikudza izvi. Tiri ipapo zvedu, tadifambira pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.